Hello guys, how are you? My name is SGP. Kana kuti Gurugudu. Yes, welcome back to your favorite channel. It is this channel, of course. So today I will be talking about something very important. So Sataenda Kuri, please, can not subscribe. Please, I beg you to subscribe to my YouTube channel and like and share this video as well, because this video ine mashoko makuru, mashoko akakosha. Mashoko andiri kutaura panapa taurwa navanhu vakawanda, ende vakawanda havatombobva vakamataura mashoko iwayo, because sometimes anogona kuvhiringidza zvimwe zvinhu, but to me, inini handina kuona achivhiringidza anything, but ndakatoona achindihelpa zvakanyanya kubudikidza nematambudziko andiri kusangana nawo. So mashoko anoda kukutaurirai panapa ari maererano nekucreata music. This is coming from my experience as a producer, my experience as a producer. Right, so this is what happens kana uri producer. Kana uri producer unenge uine certain feel yako kana kuti test yako pakugadzira music. So what happens ndezvekuti an artist anonzwa zvinhu zvaunogadzira, then odetermine oona kuti zvinoita here kuti auye kuzoshanda newe kana kuti hazviite, kana kuti oenda to the next producer. So nyaya iri kuitika ndeyekuti maartist azara mazuva ano, they don't have time to listen kuti iwo feel yako yakamboita sei, kana kuti unomixa nekumaster zvinhu zvako zvakaita sei, kana production yako test yako yakamira sei. Vanongouya kustudio, then vauya kustudio, then ndo pavanotanga kukudza kuti right, now uri kufanira kundiproducera zvinhu zvaunoda kuti zvirire kuita kunge Simplex, ndoda kuti zvirire kunge iMusic, ndoda kuti zvirire kunge Tiger Records, ndoda kuti zvirire kunge Skiri, ndoda kuti zvirire kunge Levels zveChewsport. So that's where the biggest problem is, because each and every producer anenge aine test yake. Saka inini as a producer ndakasangana neproblem yekuti artist anouya kwandiri achiexpecta kuti inini ndiburitse sound yaSimplex, of which my producers, we are different and we are unique in our ways. Saka by the time yaunotanga kuchesana nekutsomana kuti Simplex anomixa sei, anomaster sei, EQ yake necompression zvake zvakamira sei, wakuoverloada like your brain, like what I've said in the previous episode, kuti music production inoshanda nebrain, haishandi nesimba remaoko rekusimudza kana kuti nemasuru, inoshanda nemabrain muscles. Masuru dzepfungwa ndo dzinoshanda ipapo. Saka unenge wakustretcha pfungwa zvakanyanya, musoro overheater, and then your mental, unogona kuto collapse brain dzako, if you understand what I'm saying. So this is what happened. Unenge wakutandanisana nesound yawo, sound yawo. At the end of the day, uchapedzera usisina sound yako chaiyo. Saka it is very important kuti maartist kana muchienda kunoproducwa, make sure tengai manzwa feel yemunhu, then kana mafarira feel yemunhu, then you go on. Not kuenda kunochinjisa munhu. If you like Oskid's feel, just go kwa Oskid. If you like Simplex, just go kwa Simplex kwacho. Kuti kuenda kuna levels unomuti ndigadzire sound inenge kwa Simplex. That will never happen. This is why you see my big producers are established already. Hachade zvekuharaswa achidragwa all over the place, achinzi itai. You go there and you come with the sound inoitwa ikoko. So my problems ari kuitika kuna maproducers achiri kusimukira akafanana nesu, or ma unknown producers, tisu tinenge tichidragwa all over the place, ndiitire zvinhu zvinenge zvaSimplex, ndidai, of which ndine unique way yangu yandoproducer nayo sound, yandinomixa nayo nekumaster sound yangu, nekuunderstanda nayo sound yangu. So a person must come ndomupakurira zvinhu zvandobika kwangu oenda, not kuti waenda kuHungry Lion then wakuti ndipei burger rekuMcDonald's kana kuti ndipei chicken kana kuti machips ekuKFC uri muHungry Lion. When you go to Hungry Lion, you get zvinhu zvekuHungry Lion. So this process iyo yakaitika for many years to me, kuti vanhu vairequesta zvekuHungry Lion ivo vauya mangu muKFC. So I was trying kuti ndaakusiya marecipe angu emuKFC, ndaakumhanyidzana kunogadzira marecipe ekuHungry Lion. So zvakandivhiringidza pfungwa zvisingaiti. This is why I'm saying I'm no longer interested in producing music
for other artists. I have so many reasons. I'm going to keep on telling you my reasons why day by day. Without as I speak now, but next time to talk about, oh, I should have said this or mentioned this. So this is some of my experience. And I producer music for other people. So this is the reason, or one of the reasons, why I no longer interested in producing music for other artists. Iyoyo nyaya yekuti unoudzirwa zvekuita artist kunzi producer sound yemumwe producer, iwo uri producer ane sound yake. So inini, in the case yekuti ndazokuproducer, or you are lucky that I've agreed to produce you, I'm very sorry, I'm not going to produce anyone else's sound. I am going to produce my own sound, my own unique style. So if you like that, then we will get along. But if you don't like how I produce, please garawaregedza zvako kuuya kuno kustudio kwacho. Kana uchiona kuti handiproduce zvaSimplex, uruda zvaSimplex, go kwaSimplex kwacho. Chiri kukutarisa kuenda kwaSimplex, just go there. Because experience yatinoshandisa neeffort neruzoro neknowledge yatinoshandisa knowledge yataka-acquire all over the years. So I will use what I have from the experience that I have. That is what I'm going to apply on your song. So that was our video for today. Please, as I've said in the beginning of this video, please subscribe. If you haven't subscribed to my channel, share this video as well, like, and ring the notification bell. I have a Facebook page again on the Skiri Picture TV. Please, you may visit that page as well and learn some other stuff from that page. Until we meet again next time. Peace.